Ayo, ini sadar tu orang ini. Bagaimana sampai tu? Masuk ke ini angin, kawrai. Makan sih sebenarnya sudah cakap berapa ini si yang punya nama dengan nama ini, dan nama ini sewa kamu kira nama sebenarnya saya sudah dan ini profil bahkan ini antara aku nasi dokter ini pamama ini dokter nama kita depan sikit kita orang kuno mama tuasi kita akan dijai waktu sudah pamama insya Allah pamama itu kashika mama wabuda buat itu soal ini ndang dokter ni pada mama sisi boleh cakap kita sisi macam dokter pada mama ini dah betul sesuatu anda dokter nak uzut dengan dia dia jadi anak jangan selalu jadi sudah banyak ada selalu mandi. Ndopa ndakazoti chishe kupa next avanodedza kupa next obvadedza vanopa next vataita vatatu ndopa vakanditi zvonezvo pakuna chokupedza kuklina ndapedza ndaudochokuti ndatakuta chikwadini chokubika ndingatotaura namaini nokuba nekusofa nekuti ndibuditse mari kuti ndipe chekubika hazina mari ndopa vakanditi zvonezvo ina handikwanise kudya chikafu chatikwanama chatinenge chabva kuna amaini vakabva vazosara vega vasara vega vabva vazoita pfungwa dzokuuya kushopu kunobva chakonda kwataimbokorera zveshuwa kukorera chikafu vakakorera chikafu che20 years muzita ravo vakorera chikafu ichocho ino zveshuwa pa2 weeks inini handina kungobira ndazokera kuti ndakwavo kuti ndirare navo kana kugara ikoko handina saka Untuk kudini. Kalau nangkap panyaya yangu zveshuwa ini mukadzi achana Untuk mukadzi auchada. Saka wamba uchipedzera dare inongo wakaochisa mukadzi auchada. handinenge andanzira Wadi? ndandiri kuti ini zveshuwa mukadzi hatichada chere ndiri pasako Chitora kuti mukadzi. Nani? Na mama wako. Wao wakalipa pindi kwa mashule. Mai wewe. Mune chiyumba wenyu. Mama kwa wakamushauri. tine vanizonga tinayo Mama katenga mushauri. Chichimbe sheri. Amani ndikukurambira zvakati. metinashe mukadzi wangu kurambira nyaya yekuti tikanetsana chinhu chimwe chete kana kuti nyaya diki diki dzinoenda kumba kwenyu usingadzokeri nguva ende nyaya yebonde ndonyaya hombe yandokurambira nyaya yekundidzikisira kana ndichitaurawo sababa unonditeerera Unoona 2 weeks zikurara mukadzi wako nyaya yebonde. Unopengere. Unopambirika. Amweni imbata pazava sinemba anomora kuzwani kwazvacho uchemene asika ukunda kusununguka aiwa ane zvakataura mepi mbane zvamudatora nezvamudautaura Itaura sacheni. Makachema mbwera. Achema mashoko enyu angin, kawrai. makararama sei? Baba wangu akashaya. Kasara na mama. Wangu wali pano last time ndanapa mimi. Kubanchi kura vanambogara chengeta. Mama wangu wakarowa nemumusina kurumende kabashika pakugara napo. Hapo kwa situation yokugara napo goya indemera. Saka ndai ndilozora unogara pamba pangu nemwana wangu. Ndakashingira kuti baba wangu ndakabva akatambonditengera chikafu. Ndakaona ava umashoko ndikauzoti murume wangu
ndingira chikafu ndakukwirira chikafu ndakakwirira chikafu chimwe ndicho ndakabhadhira chimwe chachainzi ukatomudedza bakunashe weipano habvumi kutaura nechekwanga asingani mhoresa asi ndakashingirira kurarama kuti zviri nani ndidzi ndikugara pamba pangu nemwana wangu pane kuti ndinopa ana amai vangu mutoro kana kuti ana baba vangu handikwanisi kugara ikoko nemwana ndida kutokumbirawo chakadide kwanyamaro basa ana baba vangu vari kudzidzira wakupindura kumusha wako unonowa handitokuziva kubva ndichikura asi ndambopera amani mwana ndoiwa kana arambwa anobva kumusha zviri pachena kasi mogona kutsvagira stendi umudzimai matanga mamutarisa ukati munomupa nokutozonditaura ini mupei stendi unonoona asabhumuku stendi unotova vipamba kwandi izvozvo izvozvo ndinoda kuti mushayane zvinhu zvacho chenjera kuti stendi yacho unogona kuitorerwa kuna mama zvakamira se zvakaoma amai ndinge vari kutarisira stendi nondogona kutora next week tusaseve isa nyaya yavo musaseve aiwa iwe naiwe wakwautaura here ndatini nyaya yako kugora zvinhu zvamukashanda mese isa musaseve chenjera kuti stendi unogona kuishanda imba yacho wangochitemba nayo samunisa musaseve nyaya iyi kasi ime amando kasanda kupaipa kasangona kusvika stendi sanzizvo muchapani stendi ndine right judgment yangu ndinoshanda chiendai kumba aina unokuenda kuchikafu kuti nezita rake ravo manje asi murume wako kasi haakubvise pastendi kusvika madzoka mudari aiwa uyo asi mukadzoka kana makaona anokuda kuda havachakaita chedako zvatopera zvatopera ndaicho saka ngariwa ikuru rinouya